For such a time as this, ndinokukwazisai vana vaMwari makatekeshera pasi rose. Ndokukwazisai muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Tiri kusanganiswa pasevhisi ino yandinokumbira nyasha dzaJesu nekufemera kwaMweya Mutsvene kuti vatidzidzise neupenyu hwakararama mudzimai anonzi Hana kubhuku ra1 Samuel. Tinamate muzita renyu Baba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Tinokunamatai imi Mwari munogara nokusingaperi. Tinokunamatai imi Mwari makazara nenyasha. Tinokunamatai nekuti ruoko rwenyu ndiro runotichengeta. Mukarubvisa pakati pedu hapana chinosara. Tinotenda nekuti imi munowanza nyasha kuvatadzi varombo vakanga vafanira kurashwa. Makatipa Jesu sedira mamba kuti tiponeswe. Tinombopera simba, asi shoko renyu ndiro zvarinoreva munguva dzakadai kuti vanozomirirawo Jehovha vanopiwa simba idzva, vanobhururuka samakondo. Father, renew our strength munguva dzakaita sedzino, muzita raKristu Jesu weNazareta. Tanamata nekutenda bva zvino kusvika kupenyu husingaperi. Amen. Upenyu hwakararama mudzimai anonzi Hana hunonetsa kunzwisisa kana tisina kubata context yemachapters matatu, chapter 1, chapter 2 and chapter 3 yebhuku ra1 Samuel. Saka zvandichaita ndoda kuita sendinoita a teaching sermon kana kuti kudzidzisa. Ndichaverenga mavhesi mashoma ndikopinda mukudzidzisa uku. 1 Samuel chapter 1 verse 6 and 7. Zvino muvengi wake akanga achimunetsa kwazvo, achimutsamwisa nekuti tenzi akanga amuita mhanje. Ndizvo zvaaiita gore rimwe nerimwe, kana achinge akwira kuimba yatenzi aimunetsa saizvozvo. Saka Hana akachema akaramba zvokudya. Chapter 2 verse 17. Saka zvitadzo zvamajaya aEri zvakanga zviri zvikuru kwazvo pamberi patenzi, nokuti izvi zvakakonzera kuti vanhu vazvidze mupiro watenzi. Then last verses, chapter 3 verse 1. Zvino mwana uyu Sameri akanga achishandira tenzi achitungamirirwa naEri. Zvino shoko ratenzi rakanga richinzwika kashoma pamazuva iwayo, uye kwakanga kusina zviratidzo zvakawanda. Shoko raShe tirigamuchire nokutenda. Mudzimai anonzi Hana ari kuroorwa munguva yanga yakaoma zvinhu zvikuru munyika yaIsraeri. Pana maconditions anga aripo aiwedzera dambudziko raHana rekushayikwa kwemwana mumarriage yake naElkana. Bhuku ra1 Samuel rinoita mark the transition yekubva mumajudges tichienda mumakings. Uye tinodzidzawo kuti Samuel ndiye anozova the last judge of the nation of Israel. Patiri kuona transition ichiitika, tinodzidzawo kuti nechiprofita kana kuti vaprofita vakatangawo kuva vari defined in the nation of Israel. Sezvo kwakuuya madzimambo, kwanga kuchizodiwawo vaprofita vanopota vachitsiura makings kana vachinge vatadza kutonga vanhu vaMwari. Saka tiri kuona a transition from the judges to the kings in the book of Samuel. And Samuel achiye ive the last judge of Israel. Saka hatigoni kunzwisisa upenyu hwaHana ari mumarriage kana tichinge tisina kunyatsokunzwisisa maperero anoita bhuku rinonzi Judges. Maperero ebhuku rinonzi Judges ndo anotipa the first condition kana kuti mamiriro anga akaita upenyu hwaHana mumarriage yake. Judges chapter 21 verse 25 inotipa mazuva iwayo muIsraeri makanga musina mambo. Saka murume mumwe nemumwe akanga achiita zvaaifunga mupfungwa dzake.
Saka tiri kuona mudzimai anonzi Hana achiroorwa munguva Israeri yakanga isina a judge or a king. Achiroorwa murume mumwe nemumwe achiita zvaaifunga mupfungwa dzake. Hana unoroorwa neElkana. At a time murume mumwe nemumwe aiita zvaaifunga mupfungwa dzake. Hana obva ashayiwa mwana mumarriage. Ndiyo condition number 1. Ndoda kuti muone maomero akanga akaita upenyu hwaHana psychologically kuti handina mwana ende ndiri kurarama madays ekuti murume mumwe nomumwe ari kuita zvaanofunga mupfungwa dzake. There was no king, there wasn't a king kuti akondrore varume kuti vadzikame vabate madzimai nekubata dzimba dzavo zvakanaka, kuti vateerere mirayiro yakanga yakapiwa naJehovha. Saka Hana ndiri kuona achishushikana mupfungwa, achipesiva zvinogona kuitwa nomurume wake at a time when Israel had no king. Murume mumwe nomumwe achiita zvaaifunga. Izvozvo ndo zvinotipa condition number 2. Bhaibheri rinoti Elkana akabva anotora mainini Penina nokuti Hana akatadza kuberekera Elkana mwana. Penina nomva auya, Hana kuuya kuzoita mainini, akauya kuzoita mushushi waHana. Ndichidzidzisa kana kuparidza kudai, ndina vanhu vakanditeerera vashushwa navanhu vakauya muupenyu hwavo. Asi kudenga kuna Mwari rekaitinzwa kuti upenyu hwaHana unoguma sei. Saka Penina unouya kuzoita mushushi waHana kwete kuzoita mainini vaHana. Zvakonzerwa nekuti murume mumwe nomumwe waita zvaaifunga mupfungwa dzake pamazuva iwayo. Saka tinoona Penina uchinetsa Hana, Hana achitambudzika zvikuru ari pamurume wake. Ndine vanhu vane kutambudzika kwakasiyana siyana asi vari panzvimbo yedestiny vakapiwa naMwari. Condition number 3 yakanga ichiraramiwa naHana. Bhaibheri rati pamazuva iwayo kwaive nemurume anonzi Eli akanga ari a priest panzvimbo inonzi Shailo. Mazuva aya Israel yakanga ine designated places of worship, nzvimbo dzaiendwa navana vaIsraeri dzakatemwa naJehovha kuti vanoenda vachinopira minamato yavo. And one of the places in these days was Shailo. Saka Bhaibheri rinoti paShailo ipapo paisevha murume anonzi Eli, asi akanga achembera, meso ake akanga asisaoni zvakanaka. Eli wakanga aine vanakomana vake vaviri vaisevha munzvimbo yake vainzi Hofini naFinehasi. Mukazoverenga zvakanaka chapter 2 inoti vana ava vari 2 vakanga vari vana vane misikanzwa. Misikanzwa yavo yaisvika pakuti vaiba nyama paaltar yaJehovha yaiuya navatendi vaiya kuzosevhwa nomuprista. But the worst thing chaiitwa navana vaviri ava vanonzi Eli, vanonzi Hofini naFinehasi, vaizouyawo nepfambi dzavaiuya nadzo paaltar yaJehovha vachifara nadzo vachiita zvavaida nadzo paaltar iyi. Zvoreva kuti altar yapaShailo yaiendwa kunonamatwa navana vaIsraeri yakanga yasvibiswa. The sacred place was desacralized by the sons of Eli. Zvino munhu asina mwana unofanira kuenda kunochema kunzvimbo yakadesignatwa naMwari kuti ndinopota ndichisangana nemi paminamato yenyu. Nzvimbo yakadesignatwa yakanga iri desacralized navana vaEli, Hofini naFinehasi. Hana une problem yekushayiwa mwana. Hana unofanira kunochema paShailo, but paShailo pakasvibiswa navana vaEli. Toda kuti muone rimwe dambudziko raHana, kwaaifanira kuwana help kwakasvibiswa navana vaEli. Condition imwe yakanga iripo. Mazuva aya vaitenda ine patriarchal world, vaitenda kuti kana mwana achinge ashayikwa mumba, dambudziko harizi kumurume, dambudziko romumudzimai. Mazuva airarama munhukadzi senhapwa asingatorwi semunhu. Kunyange murume akanga ari ane problem nekushayiwa mwana zvaingonzi mudzimai. Saka obvious kunotorwa kwaPenina, Elkana aringotaura pachena kuti handizi rini ndine problem, Hana ndiye ane problem. Imwe condition yanga iripo ndo yataura na chapter 3. Bhaibheri rati pamazuva iwayo paverse 1,
shoko raJehovha rakanga richinzwika zvishoma, uye minana yakanga iri mishoma. Munhu asina mwana kwenguva yakareba mumba make ari kuti kana ndichizenge ndawanawo mwana unenge uri munana watenzi. Ndokunge Jehovha vataura shoko vari kudenga. But mazuva iwayo Bhaibheri rinobva rati minana yakanga iri mishoma, uye inzwi ratenzi rakanga richinzwika zvishoma. Ndine vanhu vakanditeerera pandiri kushumira vari kuti dai Mwari vapindura, asi mazuva iwayo amuri kurarama inzwi ratenzi riri kunzwika zvishoma, uye minana yamuri kutarisira panguva ino inogona kudaro iri mishoma. Bhaibheri rinobva rati ndiyo nguva iri kuroorwa mudzimai anonzi Hana naElkana. Unororwa patime yaanosangana nayo aine multiple problems. Koseiko Mwari muchitendera kuti mudzimai akadai so aroorwe munguva dzakaoma kudai? Mwari vari kuti ndinoda kuti ndikudzidzisei chimwe chinhu nemudzimai anonzi Hana. Hana unoroorwa munguva yakaoma, faced with the multiple challenges, kuti adzidzise rudzi runonzi vaKristu chinhu chinonzi breakthrough. Breakthrough chinhu chinofanira kuraramiwa nevana vaMwari. Kana ndichitaura pamusoro pebreakthrough, breakthrough inoreva kuti hatinzvengi mudhuri. Breakthrough inoreva kuti tinonangana nemudhuri tichipwanya tichienda kudestiny yedu. Saka Hana unoroorwa munguva yakaoma kwazvo kuti atidzidzise chinhu chinonzi breakthrough, kuti vara rinoti breakthrough rinoraramika muvana vanonamata tenzi, vana vanotevera Kristu weNazareta. Saka kana tasangana namachallenges nemaproblems, tinotaura pamusoro pe-breaking through to a blessed life. Nokuti kunyange zvakaoma kudai namaconditions ese aya, Hana pakupedzisira unofanira kutibatira Sameri pamberi patenzi napamberi pevanhu. Saka isu rudzi rwekutenda hatifaniri kunzvengana namastrongholds anonangana neupenyu hwedu. We are not a people vanoavoida mastrongholds. Isusu, we are not looking for a way out of our problems. We are looking for a way through. Tinonangana namastrongholds. Saka Paulo achinyora mune chimwe chinyorwa kuna vaKorinde vechipiri chapter 10 from verse 4. Anoti our weapons are not carnal but mighty in God to the pulling down of strongholds. Mugeneration yedu nenguva dzedu, Mwari ngatiunzirewo vana Hana pakati pedu vanotidzidzisa kuti a Christian anofanira kurarama nevara rinonzi breakthrough muupenyu hwake. Ndinonamata kuti chaunobata nechaunofunga muzita raJesu iri wiu yaMwari ngachibudirire muzita raJesu. Saka kune type inofanira kuberekwa zvinhu zvakaoma, ikonomi yakaoma, kuine coronavirus, asi rova rudzi rinotaura pamusoro pe-breaking through to a blessed life. Hana unoberekwa nekuroorwa munguva yakaoma, asi otidzidzisa kuti kune chinhu chinonzi breakthrough and breaking through to a blessed life. Saka Penina paanouya muupenyu hwaHana, Penina haana kuuya kuzobatsira Hana. Penina unouya kuzoita magnify the challenges of Hana. Nokuti Penina paanoroorwa naElkana, Penina unotanga kusvika obva abereka vana kuratidza pachena kuti Elkana haana problem ina Hana. Saka kubereka vana kwaPenina is a sign enough kuti Hana ndiye ane problem. Saka Penina aberekera Elkana vana, zvakava pachena kuti Hana ndiye ane problem, Hana ndiye asingabereki. But zvichidaro achishushwa nekunetswa naPenina, Hana ngaanyarare hake nokuti denga rine plan. Munoziva here kuti dzimwe nguva patinenge tichinetseka nekutambudzika nema-challenges and problems muupenyu, denga rinenge riine plan. Ndo paya parinotaura naJeremiah 29 verse 11 roti, I know the plans that I have for you, the plans to prosper you and not to harm you. Yeso panguva yaroorwa Hana, Mwari vanga varamba Eli the priest at Shiloh nokuda kwevana vake Hofni naPhinehas.
Saka Mwari ari kutsvaga muprista wekuisa panzvimbo yaEli. Ende ipapa ndoda kuti unditeerere mwana waMwari wakanditeerera. Eli haana kurambwa naMwari nokuti wakaipa. Eli warambwa naMwari nokuda kwevana vake. Uchenjere kurambwa nedenga nokuda kwema-associates aunozviita associate with. Bad company ruins good morals. Eli was a good priest, but warambwa naJehovha nekuda kwevana vake vaviri, Hofni naFinehasi. Ndoda kuti ucherechedze type necaliber yevanhu vaunotamba navo nekufamba navo muupenyu hwako. Uchenjere kurambwa nedenga, not because wakaipa, but because of the associates dzaunoassociata nadzo dzinomura nekuvenga Jehovha Mwari watinonamata. Saka Eli warambwa naMwari, Mwari ada muprista. Madays aya kuti munhu ave muprista waifanira kuva a Nazirite. A Nazirite is a person born from a mysterious birth. Saka kuti tive nemuNazirite panofanira kuva nefamily inotadza kubereka mwana kwenguva yakareba. Mudyenya wekubereka muNazirite anotora nzvimbo yaEli nobva wabata Hana. Hana paari kutadza kubereka haasi kutoziva kuti ifavor yedenga. Zvakureva kuti Hana uri kutidzidzisa, upenyu hwake uri kutidzidzisa kuti vanonamata nevanorarama muna Mwari havana maproblems, vane madivine programs. Kusabereka vana kwaHana iprogramu yedenga kuti atiberekere muNaziri. Wanga uchiziva here mudikani kuti kana uri muna Mwari hauna problem, une maprograms aJehovha. Nekuti every problem is a program in the kingdom of God. Dauti muone kuti kune mumwe mudzimai waManoa 40 years ndo zvinotaura Bhaibheri. Rinoti zvino vaIsraeri vakanetswa for 40 years namaAmalekites namaPhilistines. Asi ngirozi inonosvika kumudzimai waManoa yoti gore rino nenguva dzino munobereka mwana, ndo vanobereka muno mwana anonzi Samson, a Nazirite again. Israel ine problem. Kune mhuri yaManoa ine problem yekusabereka mwana. But havasi kuziva kuti kusabereka mwana kwavo idivine program yekuti vatiberekere Samson anotiburitsa munhamo yemaPhilistines namaAmalekites. Mwana waMwari wakatiteerera muzita raJesu. Nzwisisa kuti dzimwe nguva patinosangana ma-challenges and problems, these are divine programs before God. Ndoda kuti uinterprete every challenge and problem yako as a divine program from God. Saka paya patinge chititambudzika denga rinenge richisekerera pamusoro peupenyu hwedu, riri kusekerera nemhaka yetiri muproblem, riri kuti haizi problem iprogram. Nekuti ndine zvandoda kuburitsa. Saka Hana une program yekutiberekera Samueri, but haasi kuziva. Handizivi chinhu chakaitwa naMwari chakavanzika kudai kuti chinoshanda sei muupenyu hwedu. Vana vedestiny vanogona kutadza kuziva destiny yacho, asi rima regoziva. Sei Penina achivenga Hana iye Penina achibereka? Hapasina competition, patone maresults. Why Penina uchivenga Hana asiri kubereka iye watone vana? As if there's a competition. Penina unotiratidza imwe character yerima. Ndiana audza Faro kuti kwakuberekwa Moses zvari kuti urayai vana vacheche vanoberekwa nemadzimai echiHebheru. Amuudza kuti kwakuberekwa deliverer ndiani? Kurava kuti kune mweya unopinda muvana verima wekuti vanotanga kuziva zviri muvana vechiedza. Vana vechiedza vasati vaziva. Penina unovengerei Hana? Iye Hana asina mwana Penina achibereka. Kurava kuti mweya unopinda Penina unoziva kuti type yakadai inotiberekera Samueri. Kurava kuti pese paunovengwa nepaunotambudzwa nevavengi inotori saini yekuti unotiberekera Samueri. Usashungurudzike nezvinoitwa nevavengi mulife yako. Vari kungopoinda muupenyu hwako kuti une zvikuru zvaMwari zvawakatakura. Dzidza kusekerera nekufara machallenges. Especially anouya nekuda kwavavengi vako nema-adversaries like Penina. They are just pointing to you kuti wakatiberekera zvinhu zvikuru zvichatiyamura muupenyu. Mwana waMwari, patinorarama muupenyu nokusangana nema-challenges, mazhinji acho kune vari muna tenzi ma-divine programs kuti vatiberekere Samueri. Saka Penina, Bhaibheri rinoti Penina zvino unonetsa Hana. Chimwe chinhu chandoda kuti mubate panyaya iyi. Penina wakanga asinganetsi Hana kumba.
Bhaibheri rati mudzivisi wake waimunetsa gore negore pavaienda kuShailo. Kurati Penina akanga asinganetse Hana kumba. Penina wainetsa Hana at a place of worship. Why is Penina good kumba but achinetsa ku place of worship? Penina uri kuziva kuti panzvimbo apa ndo pane breakthrough ya Hana. Waida kurambidza Hana kuramba ari panzvimbo iyi. Remember nzvimbo iyi yasvibiswa nevana vaEli, Hofni naPhinehasi. Number 2, Penina wainetsa Hana. Bible rati kuna 1 Samuel chapter 1 verse 6 and 7. Muvengi wake waimunetsa gore negore pavaienda kuShailo. Saka Penina haasi kunetsa Hana kumba. Penina uri kunetsa Hana kuShailo. Dzidza kunyumwa munzvimbo yaunoshushwa nekunetswa navanhu. Ndo nzvimbo ine destiny yako. Dzidza kupota uchinyumwa. Pangave pakambani, ringave basa ripi zvaro, mungava mumhuri, dzidza kupota uchinyumwa. Patinowanzonetserwa ndo pane destiny yedu. Penina haana kunetsa Hana kumba. Waimunetsa kuShailo. Sekunge unoziva kuti paShailo ndo pachasevha Samueri mwana wa Hana. But Penina ngaanetse Hana. Why ndichiti Penina ngaanetse Hana? Kunetsa kwa Penina kwakaita kuti Hana aimprove prayer. Vana vaMwari makanditeerera. Patinosangana namachallenges, zvimwe zvakafanana na coronavirus, zvinongouya kuti tiimprove prayer. Muchazodzidza kuti Hana akanga amudzimai wemunamato. Ende vanonetsa havanetsi kuti ungoimprove prayer chete, but uve neprayer ine revelation. Inzwai munamato waHana paanozonamata asara mutemberi. Anoadresa Mwari achiti, imi Jehovha Mwari wehondo. Indaifunga kuti munhu asina mwana unofanira kuchemera kuna Mwari wevana, Mwari anopa vana. But Penina, but Hana haachaadresi Mwari saMwari anopa vana. Anoti imi Jehovha wehondo. Zvichirevei? Ari kuti dambudziko harizire mwana. Dambudziko nderehondo pakati pangu naPenina. Zvino kana iri hondo adzokera back to Jehoshaphat's time. Paanokomberedzwa negurumwandira ravavengi. Ndobva amhanya kutemberi, ndobva ati kuna Mwari, hatichazivi zvokuita Mwari. Mwari anoburutsa shoko rechiprofita kuti Jehoshaphat, kurwa kwanhasi hakusi kwako, kurwa kwanhasi ndekwatenzi. Kurati haana kunzwisisa kuti kuda Jehovha Mwari wehondo. Penina zvaaunza hondo mulife yangu, ina handichapinduri Penina by fire. Ndaakusiya nyaya kuna Jehovha wehondo, nekuti ndiye anorwira vana vake hondo dziripo. Dzidza mwana waMwari kusiya hondo mumaoko aMwari. Regedza Jehovha vari wehondo dzeupenyu hwako. Dzingave hondo dzechirwere, dzingave hondo dzevavengi, whatever war, whatever challenge you are facing, dzidza kupota uchisiyira Jehovha Mwari wehondo. Not only that, unobva ava muprofita wakadzi. Sei ndichiti Hana unova muprofita wakadzi, ukanyanya kunetswa muupenyu unopedzisira wava muprofita weupenyu hwako. Inzwai munamato wake. Anoti Mwari, ndipei mwana wemukomana ndigokupai. Audzwa nani kuti Mwari ari kuda muprista panzvimbo yaEli? Kurova kuti kana tikanetswa nevavengi, tikanetswa neupenyu, tinopedzisira tava vaprofita veupenyu hwedu. Musamhanye mhanye kwamunoenda kunoprofitwa muchinyeperwa. You are prophets namaprofita kadzi veupenyu hwenyu kana muchinge maenda muprayer. Saka Penina Hana unoti ndipei mwana wemukomana, ende ari kubva adefina wemukomana ndigokupai, nekuti denga ranga richidawo munaziri unosevha munzvimbo yaEli panzvimbo inonzi Shailo. Mwari ngatibatsire. Chimwe chinhu chandinodzidzawo chakanaka munyaya iyi ndechekuti vanakomana vaEli pavakanga vasvibisa nzvimbo yekunamata, hanzi vanhu vazhinji vakazvidza mupiro nomunamato. Kureva kuti nzvimbo iyi inoratidza kuti yaiendwa naEukana nemhuri yake gore negore patime yePassover feast. Ende Bhaibheri riri kutiburitsira pachena kuti kune mhuri dzakawanda dzakanga dzakuzvidza munamato uyu, nekuti nzvimbo yakanga yasvibiswa nevana vaEli. But Eukana naHana havana kuregedza kuenda kunonamata kunzvimbo yakasvibiswa. Hama vadikani vakanditeerera vana vaMwari, musazoregedze kuenda kunzvimbo yomunamato yakadesignatwa for prayers.
even if ikaratidza sokunge yasvibiswa. Nokuti ndiyo nzvimbo yatinosangana nayo natenzenzwai. Bhaibheri rinoti Zakaria naElizabeth vakanga vakarurama, asi vakanga vasina mwana uye vakanga vakwegura. But one day Bible rinobva rati achisevha mujana rake Zakaria reuprista mukuru, denga rinodzika robva rati gore rinouya nenguva dzino Elizabeth mukadzi wako, mudzimai wako, anenge ava nemwana. Bhaibheri rinobva ratanga richiti minamato yako Zakaria yanzwa, kwete munamato, minamato. Kurati minamato yekuva nemwana mumba umu yanga yagara yarebesa for years and years. Angadai akaramwa Zakaria akati zvishande, regai ndive paplace, angadai akanotsvaga imwe nzvimbo yekunamatira. But kana Mwari vakaisa in a appointed time and appointed place, there is a challenge, there is a perception vamwe vedu yekufungidzira kuti paplace yekusangana nayo naMwari hatichasangana navo. Nzvimbo yaunonamatira nyangwe ikaratidza kuipa kwakaita sei, pota uchidzokera ipapo, nokuti panodaro paripo pakanzi naMwari ndo pandichasangana newe. And at Shiloh vakaramba vachidzokera kunzvimbo yeShiloh kwaaineswa naPenina mudzivisi wake. She became an adversary. But pakangouya kaPenina haana angadai akarongedza mabhegi akadzokera kumba kwavabereki vake. Vadikani, mukazoverenga Galatians chapter 5 verse 21 and 22 inoti zvimwe zvipo zvamweya mutsvene, patience and perseverance. Tinoda vatendi vane mwoyo murefu nekutsungirira muupenyu hwanhasi. The challenges, the multiple challenges that we are facing in this world, zvinotsvaka vana vaMwari vane patience and perseverance. Haana angadai akarongedza. Ene miedzo mizhinji yaiuya yaida kumunyararidza. Murume wake anoti, naiwe Hana, usarambe uchichema. Inini handikukwaniri here kudarika vanakomana vane 10, rudo rwangu kwauri. Eukana ari kuda kuzama kunyararidza Hana. Arida kumunyararidza nelanguage inonzi at least zviri nani. Inzwai hama mutete, hanzi rudo rwangu kwauri hari kukwaniri here kudarika vanakomana vane. Chiri kudiwa naHana mwana, kwete rudo rwoga. Saka Hana itaipi inonyararidzwa nelanguage yekuti at least. Handidi vana vesangano vandinoshumira vanova satisfied nelanguage yekuti at least ndine basa riri kuburitse, at least ndine chakari chiri kuite. Tinodeserve the best mumambo waMwari. Tiri rudzi rinonzi royal priesthood. Hatirarami ne-at least. Ramba kunyararidzwa nama-at least. Ndine vanhu vakawanda vari kurarama pa-average life just because vanonyararidzwa na-at least. Ramba language ya-at least muupenyu hwako. You deserve the best. Hana neimwe nzira rekuti iwe murume wangu ndibvire, hauzi mwana, ndiri kutsvaga mwana, unoramba kunyararidzwa. Vamwe venyu manyararidzwa nemachira, especially muwinter time ino. Muri kutadza kumuka muchichemera kuna Jehovha pamusoro pemachallenges amuri kusangana nawo. Ramba kunyararidzwa. Vamwe munonyararidzwa neTV, vamwe manyararidzwa nesocial media, haubvi paWhatsApp. Dai iri WhatsApp ine shoko raMwari hapana zviri kuitwa. Manyararidzwa vazhinji venyu. The devil has designed things zvinotinyararidza kuti tisataure naJehovha pamusoro pemachallenges edu. Hana unoramba kunyarara. Anoti nyangwe uri murume wangu haundinyararidzi nelanguage ye at least. I deserve the best. Hana unodzidzisa vaKristu vanhasi kuti kana masangana nemaproblems namatai, uri kudzidzisa the power invested in prayer. Tiri kuda vanamati vanoziva kuti Mwari watinonamata unorapa. Taneta kurarama nevanhu vanotaura zvomunamato wavasingatendi mauri. We need the children of God to know the power of God in prayer. Samari anouya nekuti Hana ari kunamata. Hana kubva panzvimbo yemunamato. Vazhinji vedu tine chiramwa. Kungoomerwa 2 hours, kungoomerwa 1 day, kungoomerwa 1 week. Tinoramwa zvinhu. But Hana unoziva the power invested by God in prayer. How I wish the children of God kuti dai vaziva simba riri mumunamato. Tarega kungonamata zvikabisira. Asi tanamata achiziva kuti there is power invested in prayer. Saka Hana haana kumhanya to the professional prophets of our day. Ndiri kupicture Hana ari mudzimai wanhasi angadai amhanya kuvaprofita vazhinji vari muZimbabwe.
but haana kudaro. Unoti ndinochemera kuna Jehovha unopindura minamato. Ndinochemera kuna Jehovha une upenyu hwangu. Tiri kutsvaga vanhu vanochemera kuna Jehovha kuti vanochemera vanhu. But haana akanga aine maoptions. Ndakuenda kunopedza nyaya iyi. Haana akanga aine maoptions. Haana aigona kuti pandiri kunetswa naPenina, I will return fire by fire. Kana akandiudza manzwa akaipa ndopindura futi akaipa. But haana kudaro. Haana aigona kupai ukana maid servant nekuti zvaitenderwa panguva iyi aizomuberekera vana munzvimbo yake. But haana kudaro. Haana aigona kuita zvewitchcraft chaizvo, kutotsvaga mishonga yekuuraya vana vaPenina kuti vafanane. Asi haana kudaro. Usadzidze kufanana nemuvengi wako. Ukadzokera kunoita zvinoitwa nemuvengi wako wafanana naye, muratidze kuti uri mwana waMwari. Haana akaramba akanyarara. Saka kunonzi vaenda kunonamata, zvoratidza kuti munamato wakanga wapera. Haana unosara achinyengetera kuna tenzi nekuti unoziva pawa riri munamato. Kumberi kwake kuauta kune muprista anonzi Eli ariko. Haana achinamata. Uyu ndowandoti muedzo mukuru wakasanganikwa nawo naHana. ZvaPenina zvidiki. Ndo muedzo mukuru wanoda kushumira kwamuri wakasanganikwa nawo naHana. Muprista unoti wanga wadhakwa nguvai mangwanana akadai. Inzwai mhinduro yaHana. Unoti Ishe wangu musandifungidzira. Ndiri kudurura shungu dzangu pamberi patenzi. Sei achiti musandifungidzira. Uyu ndo muedzo mukuru wakasanganikwa nawo naHana. Ndoda kuti mwana womwe uteerere zvakanaka. Eli uri kuziva kuti vana vangu vanopota vachidhakwisa pfambi voita zvavanoda nadzo paaltar. Saka Eli paati munamato wapera vanhu chiindai, haana asara ari mutemberi achinyengetera achifambisa muromo pasina inzwi rinobuda. Eli unofungidzira kuti mukadzi asara uyu wasarira vana vangu ndeimwe yepfambi dzaHofini naFinehasi. Saka panzi wadhakwa nguvai, Hana abva ati musandifungidzira. Ndo Hana paaifanira kurongedza mabhegi akadzokera kumba. Kuti how come I'm praying to God but munaziri mufundisi ndiwo ufunga kuti ndiri imwe yepfambi dzevana vake. Hana waifanira kuramwa munamato. Inzwai vana. Dzimwe nguva munhu anotokushusha anodaro ari mufundisi chaiye. Dzimwe nguva munhu anotokushusha anodaro ari mukuru wesangano pachechi. Usavavenge, usatize, vanokubatsira bedzi kusvika mudestiny. Ndiri kuona muprista achishusha Hana. Ari kumufungidzira kuti ndeimwe yepfambi dzevana vangu. Asi Hana unoti aiwa kwete Ishe wangu. Ndiri kudurura shungu dzangu pamberi patenzi. Vana vaMwari makanditeerera. Tiri kutsvaga generation isingamhanyidzani nekunetsana nevanhu vakawanda. Inotsvaga nzvimbo yekunodurura shungu pamberi patenzi. Nerimwe zuva ndonzwa Mwari vachitaura vanoti kuna Moses, ndanzwa kuchema kwevana vangu. Ndaburuka kuti ndivadzikinure. NdiMwari anonzwa kuchema kwevana vake. When we groan in prayer, patinochema tiri mumunamato. Uyu Mwari watinonamata unonzwa. Unoti ndiri kudurura shungu dzangu pamberi patenzi. Muprista anobva ati chinda norugare. Zvaunoda kuti Mwari waIsraeri akuitire zvatoitwa. Bible rinoti achingobva ipapo Hana unotanga kunodya. Nai Hana. Hausati wane pamuviri, hausati wane mwana, kuenda wakufara. Tiri kudawo rudzi rwaNahana mumakereke edu. Rudzi runotanga kurejoisa rusati rwayambuka Red Sea. Hatidi vana Miriam vanotanga kuimba vayambuka. Toda vanotanga kuimba vasati vayambuka. Why tichiimba tisati tayambuka? Nekuti tinoziya mhando yaMwari wedu kuti anopatsanura gungwa. Hana unotanga kufara asati ane pamuviri. Hana unotanga kurejoisa nekudya asati ane mwana. Nokuti pangonzi nomuprista Mwari waIsraeri anzwa munamato wako, Hana anotanga kufara. Toda vana vaMwari vanorejoisa vasati vazviona. Bhaibheri robva rati kutenda kuva nechokwadi chezvinhu zvatisingaoni tichiti chazozvigamuchira. Farai mucoronavirus. Nekuti munofara nekuti kune chimwe chinhu chamunoona, nekuti you are not walking by sight, you are walking by faith. Ndichipedza ndinoti Samuel achiberekwa, Bhaibheri rinobva rati Hana akamudzosera kuna tenzi ndobva atanga kuzosevha paakadaidzwa naMwari somuprista panzvimbo yaEli. Ndakuona
Hana, Eukana na Penina vakuinda kuShailo kunosevhwa nemwana waHana. Penina anonzwa sei pakugova mugove yomunamato nemwana waHana? Zviri kuratidzwa nedenga ndezvizvi. Mwari havatenderi kukusimudzira kune imwe nzvimbo kusara kwenzvimbo yawakasekwa nekuzvidzwa. Munzvimbo yawakasekwa, munzvimbo yawakatukwa, munzvimbo yawakapfirwa mate, munzvimbo yavakakurevera nhema, munzvimbo yavakakutaura, ndiyo nzvimbo Mwari yavanoda kukusimudzira. Mwari wandinoparidza haasimudziri vanhu munzvimbo dzavasina kunetswa, munzvimbo dzavasina kusekwa, munzvimbo dzavasina kupfirwa mate. Penina unonzwa sei kana akunosevhwa naSameri mwana waHana panzvimbo inonzi Shailo? Panoda kuti muone, even pavari kudzokera vakusevhwa naSameri, Hana unoramba akadzikama aine humility. Hatina kunzwa paanotanga kuvhaira kuti nhasi ndozvekwedu uchaona nhamo Penina. Hana unoramba aine humility. Ndinopedza ndichiti mwana waMwari nzwisisa. Denga roda kukusimudzira munzvimbo yawakasekwa nekuzvidzwa. Usiku hwese vasina kubata hove. Denga rinodzika roti kandai kwakadzika nobva wabata dzakawanda. Usiku hwavakasekwa nedziva ndo usiku hwavakabata hove dzakawanda. Tina Mwari anotisimudzira munzvimbo yatakasekwa nekuzvidzwa. Iva amwene vanokutambudza nekukunetsa, ndo vauchapa chingwa nekuramura nekurera upenyu hwavo hwese, nekuti bango rakarambwa nevavake ndo richavakona yemba. Dzidza kudzikama nekunyanya nekutya Mwari nekumunamata, nekuti Mwari watinonamata unotisimudzira munzvimbo yatakasekwa. Munzvimbo yatakadzingwa zvinofanana naJefta. Vanoti bva pano uri mwana wepfamba udyi nhaka yababa vedu. Unoenda kunzvimbo yeTobhi unonosangana nemaadventurous men. Unotanga kurwa hondo, vonzwa mbiri yake, ivo vamuhondo vanoti handei tinomutora Jefta. Anouya kuzovabatsira. Bango rakarambwa nevavaki richavakona yemba. Vakakudzinga, vakakuseka, vakakusvora. Mwari achakusimudzira pakati pavo vachiona. Ndoda kuti wakanditeerera ndichipinda mumunamato. Inzvimbo ipi wakasekwa nekusorwa? Pamwe kuchikoro wakabatwa rafu nematicha. Pakusagona kwako nekuva slow learner. Unotozviziva kuti vamwe vanhu vakaunza ronda mulife yako maticha. Handizivi kuti pachechi here pane ronda rawakatakura mulife yako. Handizivi kuti kubasa here, handizivi kuti mucommunity here. But ndinoparidza Mwari anosimudza marombe munzvimbo dzavakasekwa. Munzvimbo yakasekwa Hana naPenina ndo nzvimbo inosevha mwana wake. Ndoda kuti uritoresa shoko rechiprofita in this year and the years to come, that the God whom we worship unosimudza marombe panzvimbo yavakasekwa. Go in prayer right now. Udze Mwari nzvimbo yavakasekwa. Vanoiziva asi vaudze. The place yavakasekwa nekuzvidzwa nekutukwa nekupfirwa mate ndo nzvimbo Mwari yavachakusimudzira. Kristu weNazareta anova yakarejectwa nevaIsraeri ndiye akava bango rakarambwa nevavake nhasi ikona yemba. Ariko agere kudenga kwaanonyengetera vari pano pasi, anovanyengetera kuti vaone ugaro hwakanaka. Neho akafanira kupinda muumambo hwaMwari. Mwari wokudenga akubatsira kuyamure muzita raBaba, Mwanakomana Mweya Mutsvene nokusingaperi. Tinamate. Kuita kwenyu Mwari kunoshamisa. Munokonzera henyu kuti Josefa anetswe navakoma vake. Vanomukanda mugomba, anoramba akanyarara. Ndinoshamiswa nehumility ina vanhu venyu muBhaibheri. Kunyange paanotengeswa kuna Potifa, mukadzi waPotifa womunyepera, unonyarara akana kutsvaga maloya ekuti dai ndabuda mujeri. Sunobuda achiita gavhena. Vakamutengesa anotsvaga chikafu. Unovaziva asi havana kumuziva. Ndinonamata kuti uyu akatsvinyirwa nekusekwa. Vakamutsvinyira ngavatadze kuzomuziva mangwana. Asi iye avazive nekuti munenge mamusumudzira nenzira yapamusoro. Havana kumuziva Josefa nekuti vaya vanenge vatsvinyirwa munovasimudza nenzira inoshamisa. Ndinokunamatai Mwari. Ndina akanditeerera. Mumwe ari kuchema musodzi paanzwa maridzo iyi. Arangarira nzvimbo yakanetswa nekutambudzwa. Nzvimbo yakaoneswa nhamo. Kune vanhu vari kuoneswa nhamo panyika ino iyi. Asi ndovanamatira kuti ngavaite renewed their strength mamuri Mwari. Imi Mwari munokonzera kuti nzvimbo dzavakasekwa vagova makona edzimba. Musimudzirei mwana uyu akanditeerera. Musimudzirei mwana uyu ari kutenda kushoko iri.
kuti iyewo pachake ndiye hana wemazuva edu. Ndinonamata nekuprofita kuti ngatiberekere Samueri mudestiny yake muzita raBaba Mwanakomana muyamutsvene nekusingaperi. Amen.